Yes, Maswani. Uruna ino. Yowe, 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 yowe. Asikana we. Asikana. Nitambire kani. Ni good life ili. Uchena we. Yenge yu. Ah, iyo. Uchena mwa kandifundisa wani. Yowe, yowe. Kuchaka sikana. Karasha kwa. Tudogu kurile. Yowe. Kuchaka sikana. Yowe. Eh. Yowe. Kuchaka sikana chai. Ah. Sisi nitambire kuna yuze seri. Ash. Oh, kani zizi. Nyaza arume kuchaka arume kwao. Ah, munoti mwamona murume kwao yakadai mwakutanga kuite zvinorudza zvino. Chiri kutemwa kadzinobuda ropa. Ndio endafambira nyaya yekutemwa dzino. Ndio endafambira nyaya yekutemwa dzino rumude ropa. Ko chifuti kuchichwa kusinomira musheba. Ah, ndotokutaura kuchichwa kusinomira musheba. Nani? Anhu anga ari kukutaura. Akatombofunge nyaya dzekuti ngaadzikiswe. Abvi abvitsikiswa unhengo. Amwe akatotaura nyaya dzekuti ngaabviswe paunoni hari. Pa ningirini yako post yako yechigaro chako icho. Hazi uru apeno kuti uri kumboonekwa uchidiniwo wacho apeno zviri ngatikure maswanda maswanda ngati chinji mungangoda henyana kuchechi kutade zvekuchechi made zvekuchechi ngati izvo zvekuchechi aiwa asiri kuita zvekuchechi ndiani chegumi ndiri kubvisa magrosara aya ndinopaka namufundisi kungoti hanzi mari pakati maswanda idzi ndichokupa iwe ndoonoto chitokoredza chicha ndisiri kuita muchechi mainga ndinokupa mari wa aiwa chegumi ba wazvizwa here ko idzo dzimwe mari chegumi chacho ngachiendrane nehumwari hwacho wazvizwa here au usaiti zvokunga uri pe mari dzokubrebe chechi bakuti ukabrebe ukape munhu mari anhu achatora ngezviro zvako ha zveiko zvinotau ndoregedza kupota nyaya yako iri kutorwa nyaya kutorwa yoyoyo ma manager weyoyo iyoyo iri kutorwa ndakakutora yewo akataura kwaizvi ndaregereyo uchiramba chiti zvamanager weyoyo unotichedza pachechi apa iri kutotorwa iri zvokadzi wacho iri zvokunga akutozviziya unoye pachechi apa akati krepa purubeta kwewa kumirana niko ndagara ndomira newe ndosakaona ndawe panapa this is love chicha kaipa kungoti kungotonhonzwa tonhonzwa kutonhonzwa tonhonzwa tonhonzwa maswanda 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 chisiyana nazvo uri zvoti mukwasho mukwasho saka uri kufunga kuti mukwasho ino uyu akazvonota ambu yangu ndozvaneta saka ndanyanya chembera zvekuti ndingabva ndanzi mova matoita mbiri kundigara meeting kushaisha murikuenda kunona matere kana kuti mama kunondigara meeting kudaro uripo saka ndashaisha wakadi kundikavhira kavhira ndakakukavhira zvese ndikakavhira kati anhu wei taura izvozvo zvimakabata asi anhu atori neevidence yemai V11 atori nawo pano akatotaura kati ayo tinobudisa mapicture tinawo maswanda uruzizwa uruzizwa ndati ndiye ndikutaurira wade zviro zvamwari ngatiedzewo kuita ndinozviziva unenge uchida kuti umbodi zvinongondibata mazuva ndakazvimira wazvizwa here aiwa ndizvozvoota ane makwasha hukauruzvibata unofunga iyuya kuda kuita ane kamusikana waakaratidzawo kamusikana handini muri zviona apa muri dhuma nhaye seriyo muri dhuma neseriyo apa uri doda kuyobhadhira pano mari
Yekurora. Tatateka sezve chechi kana uchiita zvese kudai. Onza ndudzikisirwe nemachengetera ndine. Eh asi wazvizwa zvindataura here? Aiwa kuyorisa wira wanguka. Ndozoti ukauya kusikondi udziwo kudai. Chichese kache wakuramwe. Ndirumbe. Aiwa ndechiramwe. Aiwa ndirudzwa ngepano. Eh kakanda. Ndizoka padrink my mind. Mandi ndirumbe ndodokwenda kuona ndiende kuona. Asa uchatotamba nemi. Ah kutadzotamba nemi ndotamba nemi. Usaka taregedza ka ndichaita ndazvinzwa. Makumbo acho iwe. Asikana. Achamboite. Aiwa ndazvinzwa maichi washangu. Ndazvinzwa zvindataura. Eh aiwa ndazvinzwa. Ngatiite zvinhu zvechechi. Cherekedza kati taite zvechechi ngatiake chechi. Tiise rudo muchechi. Muchizwa. Anhu ngaaziye chechi tisu. Saka wakandikavhira kavhira. Ndakakavhira asi ndiri kuti chimiri kuti zvinhu zvakadaro. Chiregera. Ndichaita zvechechi. Handichaita. Kuti unati baba unataura chihwati ndaenda. Ndichadzoka ndodzoka kudai. Kadzingike mayoke. Pano aisevu mufirish. Aiwa ndinotaka. Unoisa karika 100%. Eh, aiwa ndoisa karika 100%. Mira ndirumba apo ndiendesa nhu ndinokwanisa envelope yono ndiri kuenda apo. Asi anotaura chokwadi. Chino nechino chine nguva yacho. Pane nguva yekusiya zvakaipa. Pane nguvawo yekuti zvi. Pamberi pevakwasha, pamberi pevana vakura kudai. Sikana. Mwari ngavandiregerere chokwadi. I want to see and guess a mauko. Nai, varu kupi baba. Magaito an, anwe, munotambere.